Makadi mose muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu patinenge tichikupai malatest updates pano paSim HD. Mamareketa nyaya muri Zimbabwe tine leaked audio yaGeneral pachitaura nyaya yekuti Emmerson Mnangagwa zvaari kuita izvi hazvisisiri zvekuti titaurirane booster tanoita nekutaurirana zvakutoda pfuti. Saka ndichakusiyai makateerera kubva kwavari mozotiudza zvamunofunga kuti munofunga chii panyaya iyi yekuti Emmerson Mnangagwa maactions ake akuda pfuti because vari kutadza kutaurirana naye, haasi kunzwisisa zviri kutaurwa nevamwe vake. Tinoda kuti mutiudzewo kuti imimi munofunga chii panyaya iyi, munoitora sei, munoionawo sei nyaya iyi. Regai tikuplayere audio yacho munyatsonzwisisa kuti zviri kunzi chii. Tinotenda comrade, mataura chaizvo chaizvo kuti nyika kana isina bumbiro romutemo hapana chatakarwira. Matauriro yamaita apa ndiyo chaiyo chaiyo yokuti isu taakutorwa sevakadzi, hatichatorwa sevarume. Mamiriro yaita zvinhu izvi hazvichada kutaurirana, izvi zvaakuda pfuti. Ndo mamiriro yazvaita, nokuti kutaurirana hakuna zvazvinobatsira, zvaakutoda pfuti. Makomureds mamwe tinawo achiri mukushanda, vari kusevha, paakuda kutorwa action hombe apa, kwete zvokungoswera tichitaura tiri apa, paakuda kutodzokera musango isunungurwe futi kwechipiri. Ndo zvaakudikana. Handiti vaitaura kuti endai moisungirira tozouya toisunungurawo. Saka isu vanonoka ke kuisunungura, saka taakuda kuchivaratidza kuti vaone kuti zvomusango zviya hazvina kupera, nokuti kana nyika yabiwa sozvayaitwa izvi inofanira kudzokera kuvaridzi vaene. Zviri kuitika apa izvi hazvisiri izvo, hazvifadze munhu wese. Kana mubereki akazvinzwa haafare nozviri kuitika apa. Saka taikumbirisa chaizvo kuti kutaura kwamaita comrade Magona kuti taakutorwa sovanhu vaye, madhonza, hatisisiri varume, ndo zviri kuitika apa. Saka paakuda kutofungisisa straight kuti way forward ndoipi, but izvi hazvidi kutaurirana izvi. Zvakutoda kutoti dzibamuke, ndo chaizvo chaizvo. Dzikabamuka, aziva kwake aziva kwake.